Sly Media TV, building bridges. Magadi wanjazi. Tiripo magasimbera anjazi. Ndiripo zita ndiani? Ndoitwa Caroline Katora. Caroline Katora. Andiri vanjazi. Caroline ndinotenda. Ndanzwa manditsvaga mukandifonera mukati no kumusha kwaitika dambudziko kunyanya munyaya dzezvechivanhu. Muri munhu anoda kuti mutsvage rubatsiro muchidimbo hanzvadzi. Dambudziko iri ramaita kuti munditsvagire rakamira sei? Dambudziko raita kuti tikutsvage iri ngangoti rakatanga kubva kushaika kwakaita mai vedu. Kukura kwese kwatakaita takakura zvakanaka. Mai vedu vachiripo. Saka mama kushaika kwavakazoita pakatanga kuita ngangoti mai vakashaika muri muna January. Then nyaradzo yamai isati yaitwa October wacho same year ndo baba pavakatora umwe mukadzi. Saka mukadzi paakauya akangosvikopinda mumusha ndobva asvikoita take over kitchen yamai vedu isusu. Nyaradzo isati yaitwa. Ndobva atora akasvikopindira futi mubedroom. Bhedha, magumbezi, everything. Bedroom akangosvikotora rakadaro vatanga kushandisa. Pakuzvarwa kwedu isusu vasikana tatiri 8, mukomana 1. Saka pamukomana 1 ndiye akanzi namama kana inini ndazoshayika mwana wangu ndiye anotora midziyo iripo nekuti ndiye ega mukomana. Ende vakatotaura kuti ndoda kufa ndaona muroora wangu. Saka mukomana akatokasikawo kuroora, muroora anga apo ndobva anzi muroora ndio chatora kitchen yamai, oita take over kitchen yamai. Saka pakugovewa kwakazoitwa mbatya zveshuwa zvinhu zvakasara, midziyo mizhinji yakasara ichinzi ndeyake. Then uyo ari kurwara ane mutwini wake vanga vachiri vadiki. Saka pavanga vari vadiki vakagoverwa mbatya dzamai. Vagoverwa mbatya dzamai vanga vasati vakukwana. Vamwe vanasisi ndobva vati ngadzichengetwe vanozopfeka vakuita se vakukwana hadziite kupa umwe vanhu. Saka mai nini pavakauya vakasvikotora futi hembe dzamai dziya dzadzapiwa vasikana ndobva vacheka ndobva vasonera vana vavo vekumba kwavo kwavakabva kune imwe marriage yavakabva vana vekumba kwavo ndobva vavasonera hembe. Saka midziyo vamwe vanasisiwo ndobva vaona kuti zviri kuitwa hazviziri izvo ndobva vauya kumba ndobva varongedza midziyo yamai ndobva vaendesa kwasekuru kumusha kwaana mai. Vaendesa kwasekuru kumusha kwaana mai, baba vakateera sisi vanga varongedza midziyo. Kwasvika kuti kuna tezvara vacho muroora wenyu akawana chaanowana, inini handisisiri baba wacho nekuti akauya kumba akarwisana nemukadzi wangu. Sei akarwisana nemukadzi wangu airwe chii? Vaingonetsa futi nyaya yacho iyoyo kusvikira baba vakangodzokera kumba. Saka tazogara uyu akaroorwa nemurume wake. Mutwini wake akaroorwa nemurume wake. Saka mutwini wake akatanga kungosemwa nemurume kusvikira murume atodzokerana nemukadzi wake wekutanga. Marriage yake bva yaparara. Iye yuyu wacho futi marriage yake yakasvika pakuparara. Saka pane makore ndofunga 6-7 years dzapfuura. Mai nini hembe dziya dzavakasona vakapa ushu kuti aende nadzo kumusangano kuchechi. Ndobva watora mbudzi yamai yemudanga ndobva wacheka ndobva waisa mubhaketi. Uyu since anga achiri mudiki akatoudzwa kuti iwewe kana wasvika nebhegi iri nebhaketi renyama usasvike naro straight kuna anasisi vako kuchechi ikoko. Usasvike naro straight kuna anasisi vako, enda naro kuna mai vangu ozoenda kuna anasisi wako wabva kuna ana mai. Saka paakatambirwa kubhasi stop anasisi vakati kuri gonzi hariite kuti risvike uko sei, toda kuona kuti rinei. Ndo pakavhurwa bhegi riya kwakona makatozara hembe dzamai dzakachekwa dzakasonwa masaizi evana vavo vekumba kwavo. Wandobva watoti hembe dzamai. Saka vazukuru vakashedzwa, vana vana tete vakashedzwa. Then vana tete hanzvadzi dzababa vanga variko kumusangano ikoko vakashedzwa. Nevamwe vehukama vazhinji vakashedzwa zvikanzi ona ichi ihembe dzemufi dzasonwa nemukadzi akauya dzakuendeswa kumba kwavo. Iyi mbudzi yaitozikanwa futi kuti ndeyamai.
yakachekwa kuti ipiwe mai vavo. Saka vazukuru ndobva vati azviite kuti bhegi iri richienda kwa mbuya ngaridzokere, ngaripiwe muzukuru mwana watete, then mwana watete ozoenda naro kuna ana sekuru. Ivo baba namainini havana kuenda kumusangano gore racho iroro. Ndobva zvanzi ngaridzokere nemuzukuru aenda anotaure kuti ko izvi zvamakuita izvi ndezvipi. Muzukuru bvangotora bhegi. Saka ivo muzukuru anotaura kuti kutora kwandakaita bhegi ndakadzokera naro zveshuwa. Ndikasvika kuti sekuru hembe idzi dzanzi ihembe dzambuya dzakachekwa, chii chiri kumboitika? Baba ndobva kuti iwewe dzokera nebhegi kumba kwako, kana ndazouya kumusangano tozotaura. Saka vakatorawo nguva vachipesana nemuzukuru vasingaonani, kusvikira muzukuru akatora hembe dziyabva apa vana vake. Muriwo vanhu vakangoshiyana pamusangano nyama yembudzi yacho. Muzukuru akazongotora hembe akati hai hembe dzambuya kana ndanzi nditenge ndozoita sei ndozotenga. Saka kwese manje kwatakuenda zviri kunzi mai venyu vakatsamwa nekuti mbatya dzakagovewa, mbatya dzavo dziri kutonzi hadzina kugovewa nekuti dzakakanganiswa nemukadzi akauya. Saka izvezvi vanhu takungoita zvekuti urwere unogona kutongosvika munhu anongogona kutongotadza kutotaura bva angoti zii zvakadaro. Saka ipapa ava vakauya vachirwara last week vari 2, vese vaiti musoro, makumbo, musana, vese vari 2. Hapana aigona kusvinura maziso kana kufamba kana kudii. Saka time yatakazosvikawo takafonerwa kunzi vanhu vari kurwara vanga vari ku4 kwemunin'ina wangu. Time yatakafonerwa kunzi munhu ari kurwara takasvika mumba muchinhuhwa zvekuti ndakatanga kushaya kuziva kuti mweya uri kubuda wabva nekupi. Pavanoti ndoda kuenda kutoileti ndichitora uyu ndichienda naye kutoileti, hwema hwacho huya hwaitobata pamwoyo zvekuti munhu waitokanganisika kufema nehwema hwacho hwavaibuda. Omutora uyu omuendesa kutoileti omudzosa, wamuradzika vamosisi vakati vadaenda kutoileti ovatora vanga vari kuita smell yakangofanana vese vari 2. Ndobva tazoenda kwasisi kuDZ extension, ndobva kwazoyewo mamwe maprofita akauya, ndobva wabatsirwa kusvika vasvika pavari ipapa. But vese hapana ane voice anokwanisa kutaura. Kumashure uko matambudziko ese ataisangana nawo taitotora maprofita tichienda nawo kumba, totodzoka vachiti zvatopera. Then after 4 years kunenge kuchifiwa. After 4 years kunenge kuchifiwa. Saka ipapa vamwe sisi vakashayika 2018 takutotya kuti nguva yacho inogona kuita kwana. Takutotya zvakutotyisa because muna April this year takaenda kumusangano. Taenda kumusangano ivo uyu anga ari kurwara kuti nemakumbo asingafambi, taitoita yekubereka. Ivo baba bva vatsvaga umwe muprofiti pachechi. Profiti yandobva atotibatsira tiri pamwe chete nababa. Profiti yandobva atotibatsira ndobva ati baba pamba penyu parida kugadzirwa plus zvinhu zviri pamba penyu zvoda kuti zvigadziriswe, pane zviri kutoitika pamba penyu kureva kumuka kwamai. Even kumaprofita kwatinoenda kunongonzi mai venyu vanomuka. Nababa vatotaurirana zvakanaka. Ndobva watoti tsvagai dheti vasikana, kana dheti raita mondiudza. Vatati alright. Takunoku kwakufonera uyu nasisi vamwe vacho vanga vari kurwara kuti pamba pangu hatombodi kuona kana chinonzi muprofita. Ndibaba. Hatombodi kuona kana chinonzi muprofita, mbva maguma nemaprofita enyu ikoko. Pamba ndepangu. Kana muda zvemaprofita itai nemaprofita enyu kumamisha kwenyu ikoko kwete pamba pangu. Zvatochinja. Kitchen yamai yanga iripo yakapazwa. Apa kwese kwatiri kuenda tiri kutonzi kitchen yamai wenyu, kuparara kwakaita kitchen yamai wenyu ndokuri kuparara kuchaita dzimba dzenyu. Ende tese hapana munhu anozviti akagara mumba zvakanaka. Vamwe havasitori mudzimba, vari mudzimba vacho vari kungochema nemamarriages acho. Ndichitarisa mati 1 pane nyaya yekuti zvinhu zvamai hazvina kuparadzwa nemutoo unofanira kunge uchiteedzerwa. Kunoti hatina kupiwa ende kwamuri kuenda amai muri kuvabatira vachinzi vakatsamwa. Handiti kuhandei pachiitiko chakaitwa namai nini apa pane nyayawo here kana kuti munhu akangoita nekusaziva kana kuti pakamira sei?
pachitiko pamainini ndo pari kutorema ende kana kwese kwatiri kutoenda zviri kutonzi kuya kwakaita mainini vakauya vakatotakura zvinhu zvavo ndobva vasvikawo baba ndobva vatsvaga zvavo nekuda usabhuku ndobva vabatanidza saka ipapo atova makwikwi ekutoti tinogona kungoti kuenda kumusha kungoendawo zvekuti kwafiwa kwarwariwa ndokuenda kwatinongoita kumusha chete hakuna munhu anosununguka kuenda kumusha nekuti ivo mainini pachezvavo kana pese patinongoenda ndo vari kusvika vachibatwa nababa. Saka ivo kana vachinge vabatwa ngatimboti kana kuti kuchechiwo vanoti chii mainini visa tu mumwe ane zvake kana vachinge vabatwa baba vanongoti zvakaitika ndezvakaitika chingouya ipamba muti igadzirisire zvinhu zvacho zvipere vanenge vari kudaira pamuprofiti but vakabva ipapo vanenge vakutanga kufona futi uyu akambosununguka mwana ndobva ashaika akatakura nhumbu yemwana 12 months 15 months akatakura nhumbu 15 months ndobva asununguka mwana wacho ndobva afa ndobva taenda kwaanga ari kwasisi kunoonawo kuti akasara zvakanaka here baba vakafonerwa vakauya akatanga kusvika ndisekuru hanzvadzi yamama yedu baba ndobva wazofonerwa vese vakafonerwa one time baba vakazopedzisira kuuya baba vapedzisira kuuya takavaudza dambudziko tikanotora muprofiti infact takaenda navo kumuprofiti akavatsanangurira zvese zvanga zvichiitika zvikanzi baba pamba penyu panofanira kuti pagadzirwe mumusha menyu makasviba baba ndobva vatoti dai matondibatsirawo nekuti inini wacho zvakutodini zvakutondiremera zvikanzi agarai pasi inini ndinongoda mombe muprofiti anoita zvenguo tsvuku zvikanzi inini ndinotoda mombe saka tsvagai mombe kana mawana mombe mondifonera saka tanga tingoriko sevana takawanda ndobva vamwe sisi vati murume wangu akatada kubvisa mombe yedanga saka handei munopiwa mombeyo mobva mauya tigadzirise zvinhu zvibva zvaita sei zvibva zvapera zvikanzi alright ava sisi ndobva vati regai ndichitanga kuenda inini ndonotaura nemurume wangu then imi moteera mangwana mosvika muchiratidzwa mombe yenyu mune zvakanaka ndobva tataurirana zvakanaka sisi ndobva ndabva wataura nemurume wangu ndobva wafona zvikanzi baba ngavauye baba ndobva watoenda kwakunonongedzerwa mombe yavo vanongedzerwa mombe yavo instead yekuti vachidzoka kuya kuti titaure kuti ndo zvaitika vakangodzima foni yavo ndobva watokwira mabhazi kwakutodzokera kumba ava kwakuzofona zvikanzi baba wangu ratidzwa mombe yavo ndisi kutoziva kuti vafamba sei ndobva tatiregai tivateere tiende kumba kwacho tivatore tidzoke navo ndobva tavateera takavashaya hatina kuvaona saka vamwe mukoma ndo vakatozotaura kuti mudhara ndamuona kumacheke ofichi kumacheke kunewo ng'anga yake iri ikoko ndokune ng'anga yavo instead yekuti vadzikire paheadlands vaende kumba kwachienda mbuya vakadarikira kuenda kumacheke saka kuti titi tinogara navo pasi tichigadzirisa chinhu chichipera hazvisi kubuda saizvozvo saka handizo kuti kwamunoenda uko ongutsanangura vari kukupaidza kuti mumusha makasviba uye mati baba vari kunzi pane zvavakatora vachida kuti vagadzirire zvinhu zvavo pausabhukwa zviri kunzi ende zvinozoita sei wokutoziva kuti vanhu vanozorwara sematsanangurira maita asi zviri kunzi zvakazoita sei kuti zvizovasvitsa padambudziko irori uyewo baba vachibvuma kuti yakatambika zviri kunzi ivo vakatora vachida kusimbisa usabhuku nekuti zvazviri zvecompetition saka ivo vakatora zvinhu vachida kusimbisa usabhuku zvekutora zvinhu vachida kusimbisa usabhuku zvanga zvazvekumashure zvekumberi kunoko but kumashure vari kunzi vakaenda kumozambiki futi nasekuru hanzvadzi yamai vachida kunotora mushonga wekusimbisa pamba infact ndo vakatanga kubata nzvimbo kuminda mirefu saka pavakabatawo nzvimbo yavo ndobva vatora tsano vavo kuti vagarewo vese saka vanhu vaibva kumaruzevha ndo vaiuya vachiba mombe vachiba zvipfuyo ndobva vazoenda kumozambiki kuti vatsigise pamba zvinhu zvisabiwe saka ivo vari kunzi vakaita mhiko dziya dzekuti handina changu chinobva pano kureva kuti isusuwo tatiriwo vana vadiki saka kwatiri kuenda zviri kunzi pamhiko dzavakaita dzekuti handina changu chinobva pano
zvakuinvolva futi isusu vana mushonga haina kuzobviswa kureva kuti nesu vanasikana hatifanire kubva pai mumusha. Saka pane here ndanzwa muchibhuta kuti pane maprofita akambouya akauya akati ndoda mombe haina kuzoenda saiwe. Pane here vakatomboiwa kumusha vachita sei vachiti tinokwanisa kupedza mhiko iyi? Takaenda nevakawandisa ndofunga 78 times tichienda nemaprofita akasiyana siyana. Vachitosvika kuprofita vanenge vari kuprofita vobva vangosiya vasimawo hoko dzavo nematombo nekumweya mvura vototiwo zvadini zvapera. But totoona kuti hapana chinhu chachinja zviri kungoramba zvakangodaro. Ndanzwa muchiti pagore after every 4 years panofa munhu mumhuri. Tsananguro dziri kuti chii zvine chekuita here futi nedare rakabatwa nababa? Ya zviri kuenda kunobatira futi ikoko but zvazvemudzinza zvekuti after 4 years mudzinza. But kune vari kufambawo futiwo vasiri vemufamily meduwo vasiri tingangoti vari vamwewo vemudzinzawo vari kufamba vari kungobatawo futi kuna baba ikoko. Saka ivo baba ndanzwa muchiti pavakazobvawo kwavakanga vaenda vakapfuurira vakaenda kun'anga yavo vari kuti vanoti chii chinoita kuti varambe kuti zvigadziriswe vachingobvuma apo pamwe voramba mamwe mapostori oya vasikuzvitadza chinoita kuti vadaro chii? Baba kana vachiona mwana sekurwara kwaari kuita izvezvi vanenge vachimunzwira tsitsi vototaura kuti ngatidai vasikana. Pavanozoenda kuna mainini votaura kuti taronga kuti ngatidai nevasikana zvatochinja zvese. Hazvichatobudisa izvozvo vanenge vatochinja. Hatichazivi manje kuti kuna mainini vanenge vataura kuti chii uye mainini vanenge vataura kuti chii. Mainini havatibudire pachena. Baba patinenge tiinawo isusu tine titotaura nawo zvakanaka tichitoronga zvemumusha zvakanaka. But pavanonotaura nyaya kuna mainini zvese zvinenge zvatochinja. Ana sekuru kumusha kwaamai makamboenda here kunotaura navo nenyaya yedambudziko tichitarisana nezviri kunzi amai venyu mushakamu vakatsamwa? Vana sekuru takatotaura navo vakati tengai hembe kana kuti munobvisa iri mari mopa mainini venyu mai venyu vamakapiwa sara pavana nembudzi yacho mopa mai venyu sara pavana zvinobva zvaita se zvapera. Uripwa hwekwamai zvinobva zvapera. Nekuvaka kicheni yatete vedu nekuti kicheni yamai vakazoshaika mumashure mbuya vatoshaika kudhara mai vababa but kicheni yamai vababa iripo ndo yakubikirwa izvezvi namainini. Kicheni yamai vedu hapasina. Saka makatenga here mbudzi yacho? Hatisati. Hamsati. Takatozvidzwa mai manje apa muna April. Saka tangoona kuti kana dei tikatenga izvozvi kuna baba zvacho zvisati zvapera izvi tikungona kuti tikatanga tagadzirirwa izvi zvidawo kupera zvikapera tochitenga uripwa hwekwamai tochiona kuti zvinenge zvaakuperera papi. Ndanzwa muchiti makaenda nemapostori anosvika 6 kana 7 kumusha. Pane here kwamakamboenda kuchivanhu? Kuchivanhu hatisati. Chikonzero? Tinongoya zvenyu because vanenge paine chikodzero chekuti munhu ati inini kuchivanhu ngatimboendai mapostori kosei musina mboti ngatimboendaiwo kuchivanhu? Taitya kuchivanhu kuti pamwe tinogona kunotora n'anga yobva yauya yotoisawo zvimwe zvinhu zvayo ipapo musha wobva watokura futi kurema futi wobva watowedzera of which is toda kuti zvinhu zvibve zvobva zvauya zvichibva zvaiswa zvimwe. Saka alright zvamutine kutya ikoko tikazoti handii kuchivanhu? Aiwa hatisisina kutya takutoona kuti mumusha umu hamusi kuda maprofiti muri kutoda n'anga dzakatosimba dziya dzinoziva kuti because maprofita ari kusvika achiona kuti mumusha makarema mune zvinorema vari kutotyawo kuzvitanga. Saka tatoona kuti n'anga dziri nani because zvinenge zvakurwisanawo ikoko. Saka baba ndanzwa patatanga kutaura muchiti pakaenda munun'una kumusangano wechechi
Micheche chipostori ma traditional churches era mapenda poster ichechi rudzi. Ipostori. Postori. Saka baba mukavati mimi ngatifambe kuchiwana. Kufunga kwenyu mimi vakasvika muchiri ivo ari mupostori. Vabvuma. Kana yo mapostori acho maprofita havatodi nekuti tinoti hedu ipostori but haina chiprofita. Izion. Okay. But haina chiprofita chiya chekuti unonzi simukai makazodai. Hazviitwe izvozvo. Alright. Tambosangana nevamwe vakuru vemachechi vaya vanenge vachiuya vaine zvikwavo handiti. Saka chikumbiro chenyu vanzvadzi makamirira mhuri yenyu kumhuri yeZimbabwe ndechekuti chii? Chikumbiro changu ndechekuti mukakwanisa kutipawo munhu anotibatsira. Hakuna chatiri kuita kana dei ukatanga kutengesa unotobata mari kuti ndaibata iyi but inosvikira pakupera usina kutenga kana plate kana chii. Mari iri kungoita kunga iri kungofuridzwa nemhepo ichienda. Urwere hwacho hahusi kupera. Ukatobata mari wakutofonerwa kunzi ndarwara zvazodai zvikazodai. Saka tatungoti tikakwanisa kuwana munhu anotibatsira kuti tione kuchenesa mumusha meduwo. Zviri nani kuti utambudzike uchiziva kuti handisi kushanda hapana chandiri kuita. Zvinenge zviri nani. Saka mumhuri muri vangani zvinezvi? Mumhuri tiri 8. Mese muchiri vapenyu. Pozoita kumunin'ina wababa vakashayika bva vasiyiwa futi mumaoko imomo. Mumaoko mababa. Saka tingori mhuri imwe chete takadaro. Tinoita kuti 8 plus 3 11. Okay. Handiti. Saka iyo mhuri imwe yakasiyiwa paSimbabwe kusara pavana. Munombotaura naye here muchiwirirana kuti mukwanise kupedza dambudziko? Tinotowirirana ndo machallenges acho zvatiringosangana nazvo zvakangofanana nezvavari kusangana nazvo ivo vacho. Saka varwere ava mati vane nguva yakaita sei? Ane 2 weeks. 2 weeks. Pasina voice? Hapana. Saka munokomekera navo sei? Pamwe pacho anogona kutotaipa pafoni woverenga unzwa kuti ati zvakati. Saka imbotitaipira akatinzwa kuti uri kudochi. Timbonzwa chichemo chako mupe foni ataipe asisa vacho vaverengeri. Kunzwa anda anonzwa. Kunzwa anonzwa. Kana kutoita basa ipapa anoita but voice haana. Handiti. Of which voice rakaenda vabva kumusha vachitoda kuuya kunohodha zvinhu zvekutengesa. Nekuhodha kwacho havana kuzombohodha. Aposkana. Zvikambata makumba akaya atofamba. Anenge achingodedera kudai. Haatsiki. Pazvakabata vanga vabva kupi? Vanga vabva kuna sisi kuwedza. Ndo madays avanga vachabva kufonerwa futi nababa. Vachinzi hapana zvamunondiita. Isusu vamwe hatina kufonerwa, vakafonera ivo vari 2. Kuti inini hapana zvamunombondiita ende handidi kana kuona maprofita enyu pamba pangu. Zvenyu zvamutaura nemaprofita enyu ndezvekwenyu munozviitira kumba kwenyu. Pangu pamba handidi kana kuona muprofita. Handiti. Vapedza kudaro ndokurwara kwakabva kwaita ava vari 2. Saka kutaura kunoku matwins ndo vari kurwara? Haasi matwins. Okay. One wematwins neumwe one akazvimirira ega. Okay. Saka mumwe mutwin ari kupe zvinezvi? Mumwe mutwin ari kubasa. Ari kubasa. Okay. Saka ava ndo vakabva havana kuzokwanisa kuzodzokera kana chakahodhwa ipapo hapana? Hapana. Saka baba munozovaita sei kana kwakunzi handi yekuchiwana? Vapedza kutaipa? Tiverengere zvedu tinzwe chishuviro chemurwere. Hanzi vakafona vakati Chipo naMai Daniel muri vadiki. Uyu ndiye Chipo wacho. naMai Daniel. Ndo vakati muri vadiki pane zvamuda kuita. Vaida kuita chi? Zvekuenda nemaprofita kuda. But takataura tese tiri pamusangano nasisi vese. Nemuprofita wacho ndiwo vakatomutsvaga. Zvinotape zvese zvavari kuda zvo. Saka ivo ndiwo vakatomutsvaga asi vakuzofonera uyu manje. Ivo ndiwo vakamutsvaga vakatotidaidza tese. Tikaenda tikanogara pasi tikabatsirwa. Uyu asingafambi taite wekubereka. Ndobva atobatsirwa bva atanga kufamba. Vapedza ndobva vati Chipo naMai Daniel zvamuda kuita izvo maita vana vadiki. Saka pakudaro ikoko ndo zvakava zvapinda kunorwarisa ava vari 2. Saka zvikuita uyu ndio zvikuita mumwe ari ikoko. Voice hapana. Haatori na voice kana tikamufunira izvozvo haana voice. Muroora wake ndiye ari kutodairawo foni unga zvandiringoitawo yake iyo.
kuti ikafonwa ndinodaira muroora wasisi wavo ndiye ari kudairawo foni yavo ototaura kuti zvanzi zvakati saka tikaenda pavoice papo pakazoya munin'ina wenyu ndobva zvaitika izvi mati makazonobatsirwa ku2 kuchi kudz extension muprofita tichitarisa panyaya yevoice akapatsana ngudzo dzekuti chii muprofita akataura kuti ina handigoni kuti ndikupei tsananguro nekuti zviri apa zvakarema ndakungosiya maiti ndakungoda kuti vanhu vaite right vagone kufamba ndobva angoenda saka kufamba zvavo vakugona kufamba vakugona asi pavoice apo voice hapana tsananguro anoti akaramba handinoda kuti zvikwambo zvibviswe tidzokere kuvarume handiti nekubatawo zvinobatika tizoita zvinoonekera saka pane uyu wamakazoendera muprofita wekudz extension zvirwere zvinoramba zvichingoya zvichingoita saizvozvo zvinongoya zvichingoya zvichienda ivo pamunozoenda kwamakabhoita kumwe kusiri kusinge kudz tsananguro dziri kuti chii panyaya yevoice apa pavoice vanongotaura nyaya iyoyo yekuti mumusha menyu pavoice vari kuti hanzi ndokwakanoperera uturu hwekuti zvakauya zvida kutorova nekuuraya saka pakutora voice ndokwakanoperera uturu hwekuuraya hwacho because hanzi umwe aida kuurayiwa umwe aida kustrokeswa saka ivo vari kuti hanzi voice pakutorwa kwakazoitwa voice hwahwa uturu hwekuti vakakundikana zvavanga varida kuita aya tinotenda vanhukadzi nekuchema kwemhuri yezimbabwe regai tione kuti nyaya yacho ingafambe sei sezvo yatanga yakadai so tinovimba kuti mwari vanotipa munhu anotibatsira sezvo mazvipira kuti maimbotya kuenda kun'anga muchiti munobva iko maberekeswa futi sezvakaita uye baba vakazoitwa sabhuku vasabhuku saka ndisabhuku kutaura kuno saka vanodzitongawo dzekoko vanodzitonga asi dzemumusha mavo dzemumusha mavo zviri kuramba havasi kugona kudzimirira ukama wenyu amai ndini wakamira sei pamwe muri kurwa shanje dzamai tinokwanisa kurwa shanje dzamai nekurwadziwa kuti vakapisira kaguva ramai february munhu achifa october baba vachitora umwe mukadzi same year takazosara toita nyaradzo yamai nekuvaisira dombo mainini vatovapo ndobva wayobva wasvika bva wavhiringa hatingavavengi because baba tine toda kuti vagare nemunhu anogara navo but zvavakazosvika vachiita zvacho hazviitwe nemunhu wekuti munhu anenge abvawo kune vanhu because munhu kana wada kuroorwa svika wobva kana kutogara dai vakangonanga mukicheni mambuya kuti umu hamuite kuti ndipinde but takatozoita zvekurwisa kuti vabude imomo tarwisa kuti vabude vabva vapaza futi imba yacho hanzi dzimba dzawandisa panapa kwakunopaza kicheni yamai saka munhu wekuti ari kuya kodestroya haana kuya kovaka akauya koparadza nekuti baba minda mirefu iyaya hakubvumidzwe kutengesa minda but baba vakatengesa minda yavo yese vakasara neyadhi ndo yavasara nayo vatengesa munda apa vane mwana wemukomana vasara neyadhi chete saka vari kurima kupi vari ngorima payadhi ipapo vanhu ndobva vazovatsiura kuti bedroom ramuri kushandisa hariite chichi wotora mombe dzemudanga dzatakaroorwa isusu vasikana wotora mombe dzacho wotengesa wotenga marata woturikisa imba yaya wakuchinja marata wakutenga matv kutotengesa mombe wachinjanisa netv mombe dzemudanga ako ndedzawo aiwa mombe hadzisi dzavo mombe ndedzamai ndedzedu isusu dzatakaroorwa asi danga ndirababa yamai ndeyomaika dzamai dzacho vari kutora kafuti hadzamai vari kutora vari kungoshandisa munhu asitorina matyira plus munhu wekutoti zvivindi zvake hazvisi zvemunhu wekuti ungati munhu ane pfungwa dzakakwana chaidzo ngatiti makatarisana nababa wenyu pazara nhasi makanditarisa kudai so mashoko amakati kuvaudza nedambudziko ramakatarisana naro mukati memhuri menyu ndepi zvichida hamuna kumbokwanisa kuvataurira nekuti munenge muchivanyara muchivapa chiremekedzo chekuti ndibaba asi pazara nhasi itainge makavatarisa
zvamungade kuvaudza kubva pasi pemwoyo wenyu makamiriro vaningina nevakoma venyu ndezvekuti chii? Ndezvekuti imimi baba mukuona kuti matambudziko ese atiri kusangana nawo hamusi kunzwawo mwoyo wenyu here kurwadza kuti izvezvizvi tinasi ivo sisi vava vasiri kutaura havadye sadza. Okay. Vanorarama nerice, mapotatoes neporridge rakavira chete. Saka havanzwiwo here kurwadziwa nelife iri kurarama mwana wavo kuti muri kuwasha aende kubasa akagara. Ivo sisi ndo vari kustruggle kutsvaga chikafu chekuti vadye nevana vavo. Vapedza sadza havadyi. Saka havanzwiwo mwoyo wavo pasi pasi kubva pasi pasi kuti kana dai vakaudzwawo nemukadzi wavo kuti zvakati zvakati ivo sababa vakabereka havakwanisiwo here kurwadziwa kuti mwana wangu ari kutambudzika. Zvekuti dai amai varipo vari vapenyu vakagara apa vaitadza kutsiura here kuti aiwa apa manyanya apa ngatigadzirisei apa. Saka voti mwana ari kurwadziwa ane zviri kumurwadza mukati menyama yake vobva vamufonera vobva vaisa futi zvimwe pamusoro. Kuriva kuti kana dai kuri kumbotiwo tikazvibvisa kune ava vari kurwadziwa tombozvisa pane mwana wavo iye mwana wamainini umboremerwawo nazvo tomboona kuti havatori action here. Havatorwa kokuroyanaka kunodawo iropa newedzinza uyo mutorwa zvake anonamira anorewa kwababa wake wekuko indotoshuwira kuti zvikambodzurwa zvikanonzi dzipa hari akambotadza kufamba akambobhenda mutsipa. Okay, alright, okay. Asi vana vanovada stirei ndiye kamwana wavo wavakuda. Isusu vana vamai vakaendawa hatisisina basa. Aiwa zvinonzi zvinoitwa zvazvo pabarika kuti mukadzi anenge aripo nevana ndo vanenge vagara paumambo. Hamuti vamwe vana vanozopedzera vatoka namastreet kids kana vari vadiki nekuti hamainini vanenge vaita se vachitonga. Tinotoshuwirawo kutovapa kutotenga grocery rekuti tishuwe. Tinotoonawo vamwe vana vachitotenga grocery kuti handazoendesera baba ndazodai. But ivo katakangosvikira pakuti kana vasina basa nesu hatina basa navo. Negrocery racho takangoti ngatimbomirei ngativasiye vakadaro. Hatitotenga hatina chatinoita tinongosiya zvakadaro. Saka ivo havanzwe kurwadziwa here kuti vana vangu vanoshanda kutadza kana grocery rekundipawo ndinosvikira pakushayiwa sauti. Takaenda kumusangano vanga vasina tray yekuisirwa chikafu vaisirwa palid rebucket. Mabheseni echikafu aiswa palid rebucket. Tingatadze kutenga tray yekuti baba vaisirwe chikafu. Hatitadzi but zvavanozoita zvacho manje ndo zvaunoona kuti ipo pamusangano pacho ipapo takatoita 3 days. Makauya mainini wavo here? Mainini vakamboya paiwa namaimoni 3 days 4 days. Uye akarara achirwara vachitozviziva kuti ari kurwara but havanambobvira vakauya kuzobvunza kuti mamuka sei. Tete hanzvadzi yababa vabofa vachaona. Vakambogara namainini vachitaura zvaiitika zvese kumba kuti kumba kunozodai kuchizodai ndobva vanzi bhoma ziso havachaoni. Tete vavo vakugara futi nasisa vari kurwara vasisadye sadza ndo vakugara natete. Mainini vairova tete kuti vakangodaiso vorohwa kusvika sisi vati rega ndimbotore tete ndobva vatora. Saka baba muri mavo kana baba vakanga vazvarwa vari vangani? Vakazvarwa vari 4. Kuvasara ndo mukomana chete? Kune vamwe mukoma wavo kozoita kwabamunini wavo kune vamwe bamunini vari kubulawayo. Alright. Ana baba ava 2 vanotochine dambudziko ramakatarisana naro imimi? Muningi wababa wekubulawayo uyu pane matambudziko ese tinotofamba navo. Tinotosvikira pakutoti kana tikanzi tawana muprofita wekuenda naye kumusha vanotokwira bhazi kubva kubulawayo vouya totoenda navo hatina problem navo. Ava vamwe vacho vakangotiwo zii vakangoti pindi variko havatauri havaite sei vanenge vakangonyarara. Apa ndakachingobvunzira kuti zvichida panogona kusvikawo danho rekuti kwamunozinge makufambawo zvanzi uyai nababa kana munhu anouya akamira sababa. Ndosaka ndabvunza kuti uzokuza kuti aiwa tinofonera baba munini ubva vaita sei ubva vauya.
Aiwa, ndazvinzwa vanantu dambudziko renyu tarinzwa. Regai tizvisvidziwe kunana chiremba nana godobori. Tinzwa kuti vanotipawo mazano ekuti chi. Saka makakurira muZion. Takakurira. Saka munototapira maclarks kanya. Heka hatingaende kamusina kuti tambira seke murwere asimba pa asimba pamwe ndozvapo makumbo toezve pamwe wakunyembera kuti ndakaroyewa kuri kutamba zvako kuchechi handiti akuseka zvedu kana panhamo panosekwa handiti tataivarega timbeta timbosekawo asi aiwa chandinoziva ndechekuti aiwa Mwari vanotigonera takungozvikumbira kuna Mwari kuti Mwari isusu tipe munhu anotipedzera dambudziko iri. Ndanzwa muchiti ana chiremba vechivanhu ava mai vatya. Aiwa, regai tivatsvage tione kuti kutya kwenyu kunosvika papi. Uye zvakare shuviro yedu ndeyekuti dambudziko ripere. Baba vari kuti yakatambuka kana paina unozvigona ngawo wozoramba asi pane munhu anofanira kusvika pakukundwawo. Ivo baba havo pachezvavo vega vakazvimirira ka vakungoti dai tawana munhu anotibatsira. Kuna mainini kunozobuda zvinobuda nekuti ivo vacho kana kumaprofita vari kutotaurirwa kunzi mukadzi wenyu akatsamwa ende anouya kuhope munotomunzwa achifema munzeve dzenyu zvikanzi ndiye akuita kuti mupere simba mumba hamusisina simba hamuchakwanise kumira usababa. Saka ipapapo haipapo wakapangwarira vanobva kuti handizvozvo chaizvo dai mandibatsirwa haipapapo pari kundikunda zvekuti wafunge kuti vana vabatsirwewo vagare zvakanaka hazvimo mupfungwa dzavo vada kuti zvavo zviite. Handiti muzombovati tabva panapo muzondifonera ukandi kufonera navo kuti mamutya kuvafonera voice inobva raenda ndaida kuti mumbovabvunzwa naye baba zvinoita here kuti mboenda kana kuchivanhu tinzwa kuti vanoti chiyana vati maprofita maprofita anzida kuona mumbovati baba kote kaenda kuchivanhu zvinoita sei timbonzwawo mhinduro yavo kuti vanoti chi nekuti zvida tingangovafungira asi kana muchityani kuti voice rinoenda pamwe munotexta message message hapinduri hapinduri handiti ndogona kuvafonera asi kana muchitywa kuti voice rinoenda musavafonere zvenyu tombotanga tichongoti vanhu vabatsirwe zvinhu zvingozi mwana wemachallenges anosangana nawo akawandisa kuita dzimwe mimba dzinobuda vana zvinhu zvisinganzwisisiki dzimwe mimba dzinongodisapia saka pakaipa handiti tazongoita rombo rakaipa rekuti iye murwere haana voice angadai azonyatsotitsanangurira upenyu hwake asi tinoimba kuti pachikamu chechipira apo voice radzoka ndiye achazonyatsotitsanangurira paya hapana zvakataurwa paya regai nditaure ndega inini handiti toda kuti Mwari vatigonere tisvike pachikamu ichocho. Sly Media TV, building bridges.